Ebitabe mo chicha kupaide timbori nonzi kurwara kwangu mai mwanao asine timbori nchariega nchakupaide timbori nonzi chuti ndipi yako chuti ini ndiri waono sinzwa uya sinzwa siromo pote zondorewa ndipindurewo unoti ndiwo gapano panyika here ndiwo andidzipura pamoyo chindi nyaradzaiwi kuna maindi chano rundi zirandika diwanewe vaningina ni hazanzi wako kutumiza zita kutimai kuruzi wawuchiti warunyana ini nchizuona dundundu nchiri guma guma njinewe judichi tenderele uri meni kubune kwa kwa kuno penya muviri dendere zwa zere anga mate apela ndichago nukumeza kutawura unukurungira ukichikwizira iwe judi uchandi kone sabasa ndapfuma ndomene hapana mubvunzo wasara ndivo kundikodzora pandepfu ini ndowedzera nekukukurusira vhudzi tichibvumirana muzasi mechikomo zvaitika zvaitika ndini muzina nyere barikai dzinza usanzvenga senhedzi muchimbiya buda pachena senhedzi mumurakani zvamangwana ndozvinei ndokudai rwadzi kutaura ndamirira mhinduro ndiite manyemwe emhuru wadi kunditarisa onesorera judiwe ukungu hwechikomo chakanaka nemiti judi wakaipei mudhebhe wangu usati ndiri benyu mundiro ini ndini dzvete ramhandara dzenyu riri pamusana zvako kusvika pano kuteedza hwemajudhi guhuro runako rakasvika kwavanadhanga uri mhandara chaiyo chimandamanda chingatoitwa madzitete achapembera kuvona gudza risina kuboorwa hautangiki zvomurayiro pauri zvakanamatira tichava tose newejudhi chionioni chakagadzirwa kare judhi wazoti kudiichitipindurawoaiudese abhe mausi manga muchimuziva here.